Kana akandisendera message musikana iyi anditi ndobva handiti Belinda pane message iri kupinda mai manje message kana yapinda iwewe zvandakunyorera pamessage zvochoita zvauchataura ndobva ndafonerwa pasina kana kanguva ndobva ndaita se pandangoti vangoti hello Belinda Belinda ndati ndini zvikwanziko wakapiwa mari 1100 ndikati ndakapiwa zvikwanziko madrinks edu ari kuya after ndikati after 3 days zvanzvakanyorwa pamessage zvezvo asi ini ndandisina mari ndasina kupiwa mari ndaingotongokavirwe mumwe wangu ndisingazoti atoita nyaya saka vakazouya kumba vachinditsvaga vakandifonera muda kumadirections patosvika kumba patondibata ndozopinda kwandikaita mujeri 2020 ndane 1 year ndiri mujeri ndandatemerwa 26 months pandabvisiwa pandasara ne15 months ezvinezvi ndasarwa ne4 months dzekuti ndipedze jeri akatisa haana kana kutouya akabva ndabatwa akabva atotisa batoenda aiwa kumba kwangu kwakanaka tikasvika tikagamuchirwa zvakanaka zvandaisingafungire kuti ndogona kusvika ndichigamuchirwa mugamuchiro iwowo kwangu namama ndakaenda kwamama vangu pandozoenda kumba kwangu murume wangu akangozvigamuchira akambotsamwa maso ekutanga ndakazongozvigamuchira kuti zvinowani aiwa muopeni muno nekuti tiri muclosed zvakatosiyana kunoku tichiita zvatitopfeka hembe toita zvatinoda inini ndino ndichishanda pakicheni tongomuka makuseni chingona pakicheni mubika saka panapa vangotoenda Mwari nekuti tikuita mabasa akangosiyana kufuya huku tsuro gadheni maprojekti akasiyana saka ndonatsoona kuti zvakatoita zvakatosiyana neclosed ndakugona kuzvibikira ndongohodhera zvinhu zvangu ndovhura nhundunu yangu bhizinesi rangu rekubika kufuya huku ndakugona uri magadheni ndakugona chiraramisa mhuri yangu saka iwewe uri munhu akapinda muprison uchitraya kukavha tikati kukavha chipande cheshamwari yako shamwari yako ndobva yatiza iwewe ndiwe wakusara uri wega muprison ukasangana zvee zvakamira sei neshamwari yako ndasangana naye hapana nekuti kune kutodziswa kuregerera forgiveness saka ndakutongoti pamwe zvine Mwari akandipinza muno mune chinangwa chokuti ndidzidzewo pamwe mabasa emaoko saka ndikangosangana naye hapana hangu zvakaipa zvandikamuita aiwa tisisiri hedu ndakutongwarira Robert zvokuti anzi tichatamba tese kana kuita sei pasisiri ndangovaudza kuti asikana akakudzoka musa witnessa zvo zvamusingazive nekuti ndakawitnessa zvo zvandasingazive ndichingoti pamwe chinhu ndiri kugonera umwe wangu saka ndangoti vanhu musa witness zvamusingazive taurai zvamunenge maita sekuchiziva ndakatanga ndadzichengeta pandangosvikotanga kuti vanozondiona saka ndingovimba kuti nezvandakaita vakandiregera pamwe chete yangu iRobert ndikatanga kupikira kuchikuru ndakabatirwa kuHarare pandasungwa pandatangopikira kuchikurubi pandazosarudzwa pandazoya panapa kuchikurubi kwanga kwakaoma kosi taikurumidza kuvharirwa taivharirwa ma3 taitwa masechi taitwa sei kwairwadza kudi kupikira plus taipfeka mainform but panapa pari right pakuti hatina zvatinoita tingori vanhu vakafanana tingori vanhu vamwe chete tinobvumidzwa kubata mafoni tinotaurawo nehama dzedu tinovhisitirwawo zvekuti hama yako ikauya inotopindawo mukati mototaurawo mese motoswerawo muchiita sei muchitaurawo muchikumbiranawo ruregerero nekuti at least zviri nani than kuclosed ndotoona kuti open kuri nani hazvisi batomafoni tinotaurawo nehama dzedu nguva yakareba saka ndoona zviri right than kuclosed pachikafu chekuclosed chakatooma chepanapa chakanaka tinodya zvatinoda tinorima mugadheni zvatinenge tichingonzwa kuda nezvatinongodya tinochengeta huku tinochengeta tsuro tinorima mavheji tinorima madomasi saka zvine zviri kumba tinoda kuenda but panapa tiri vanhu vakapara mhosva saka tichida kudzidziswawo kuti tisanozonobvokora kuti kupara mhosva dzatinenge takaita saka tichidzidziswawo mabatiro emaoko kuti itaichi